Vedare ndinokuchingamidzai zvakare mune chimwe chirongwa Zim Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ndinoitwa Anti Masiziva. Regai tibva tapinda zvedu munyaya dzatauya takakubatsirai zuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakanyorwa sekudai: Tete chitupa wigai. Ndinogona kuzozivikanwa nevamwe vanhu nekuti ndaiita mavidheos angu paTikTok. Ndiri musikana ane makore 25. Muchandidana kuti Clara. Vabereki vangu vapenyu, asi ndaigara zvangu naSisi muHarare. Ndakatodzidzawo kusvika form 4. Ndakabuda nemasubjects angu 3 ndiyo andakapasa. Pandakapedza kunyora form 4 ndipo pandakazoenda kunogara naSisi ndakamirira maresults. Panguva iyoyo ndainge ndisina foni. Ndakakumbira Sisi kuti ndimbotsvaga hangu basa remumba, not kuti ndiro basa randinoda, asi kuti ndaitongoda zvangu kuti ndiwane foni. Ndakatsvaga basa ndikariwana kuHighlands. Ndaishanda paMuvimwa, not real name. Vanhu ava vainge vaine mari dzavo. Vainge vaine imba yavo yakakura chaizvo uye yakanaka. Ini ndine kwangu kwandaigara, dzimba dziya dzavanoti dzemagarden boy nemahouse girl. Zvinhu kutaura chokwadi ndozvida. Chandainge ndafambira pamba apa ndechekuti ndishande. Ndikati shande ndotenga foni yangu. Basa kurova ndairova. Ndaiita zvese zvandinenge ndanzi ndiite namadhamu wangu. Vainyora listi rebasa rekuti ndigoita ivo vaenda kubasa. Ndaisara paya ndoita basa rangu nemazvo. Kana ndapedza ndopinda mubedroom mavo, ndotora hembe dzavo ndonatsoisa pabhedhi, ndopota ndichiedza zvangu ndichizvitora mafoto. Mazuva ekutanga ndaingozviita kudaro, ndodzosera zvangu hembe dziya. Dzimwe nguva ndaitoisa pastatus, ivo ndovabloga kuti vasaone status yangu. Mazuva akazouya TikTok ndipo pakazoshinja zvinhu zvose. Ndaitora makeup yavo ndozora, ndotora hembe dzavo ndotanga kuita mavidheos angu. Ndakatotanga kuita following paya, vanhu vachitondibvunza kuti asi iwe unotengesa hembe kani? Ini ndotopindura kuti ehe. Madhamu wangu hembe dzavo vaidzitenga kunze kwenyika. Ini ndakaumbwa zvakanaka pachimiro zvekutoti ndaikunda muridzi wehembe kufitwa. Ndakazozviita ndofunga for about 2 months. Then umwe musi pane kufunction kwaakaenda. Ivo vakati pane munhu akavati, ona munhu uyu anodressa just like you. Ivo vachitarisa kwakutoona ndini. Pawakasvika pamba waiita kupupa nehasha. Ndakatanga kubvunzwa kuti ndainge ndakazvitanga rini izvi. Ndakataura chokwadi changu. Vakangonditi it's okay. Kuzoti mwedzi wapera vakabva vati, nekuti waipfeka hembe dzangu iwe musikana, I'm taking your pay and you are fired. Ndakamboda kukumbira kuita sei, asi zvakaramba. Vakaramba vakaomesa moyo. Ndakazotora kabhegi kangu kembatya dzangu kwakudzokera kumba. But naye vedare, zvanga zviri necessary here kuti vanditorere mari yangu. Manje ini ndakutofunga zvekuhaira matsotsi. I know every corner of their house. Zvakangooma hazvo wedu we. Regai tibva taenderera mberi neimwe nyaya yatauya takakubatirai. Nyaya yakanyorwa sekudai: hanzi makadii Tete, ini ndiri murume ndine 50 years. Ndinogara kwamurewa uko nemhuri yangu. Kumusha ikoko kubhuku rekwedu kwaiva neumwe murume ainge aine mombe dzakawanda zvekuti dzimwe dzaitorara musango, nekuti kana kuti awake matanga zvaisakwanisika. Nekuwanda kwainge kwakaita mombe dzake idzi dzose aidziziva. Kunyange kukawana inoita kamhuru iri musango imomo, aitozviziva. Ini ndakatozoziva kuti anoziva mombe dzake dzose mushure mezvakazoitika kwandiri. Regai ndikutsanangurirei zvakaitika kwandiri. Ini pamusha pangu mazuva iwawo ndainge ndisina kana mombe kana mbudzi. Ndaingova netuhuku tunoverengeka. Murume uyu ndichamudana kuti Chimanga.
Chimanga aisanyima ukamukumbira kuti unodawo mombe dzekurimisa. Ndakazoenda pamba pake ndikamukumbira kuti ndinodawo mombe dzekusunga pageju nekuti yainge iri nguva yekunaya. Akati hapana kana problem, tora zvako mombe mufana ushandise. Ndakatora mombe ndokuenda nadzo kumba. Ndakadzirimisa zhizha rikapera. Ndikanzi naChimanga, unogona futi kuzorimisa next season. Nguva yakafamba, imwe mombe ikaita kamhuru. Takatotanga paya kukama tichiisa mukaka mumutini. Chimanga handina kumbomuudza nezvazvo, ndakangonyarara zvangu. After rimwe zhizha rapera, ndakazoenda kuna Chimanga. Ndikati, mudhara makaita basa. Ndadzosa mombe dzenyu. Apa ndaingotaura mombe 2, mhuru ndainge ndasiya zvangu kumba. Mudhara uya akabva ati, mombe dzangu hadzina kukwana, dzaifanirwa kuita 3. Ini ndakati, mudhara unopenga here, wakandipa mombe 2, sei wakuda kuti dziite 3? Takakakawadzana paya. Chimanga akazoti, it's okay, enda zvako, usazoti handina kukuudza nezvemombe dzangu. Ndakaenda kumba paya ndichitofunga kuti ndakangwara. Ndichisvika kumba, pamba pangu chete pakangoita kagore kekunge mvura yavakuda kunaya. Mheni yakabva yarowa kicheni nemwana wangu aiwemo, ndokubva afiramo. Ndakamhanya kuenda kudanga ndokunotora mombe ndakananga kwaChimanga. Ndakasvika ndikati, sori mudhara, ndanga ndaba mombe yenyu. Iye akapindura kuti, handina kukuudza here iwe mufana, zvino mwana wako zvaafa uchaita sei? Ndipo akazondiudza kuti mombe dzake akadzirombera, saka dzose anozviziva, imwe neimwe chero iri musango. Ndakatongotanga kuyeredza musodzi ndakananga kumba kwangu. Ndiyowo meseji yakabva kuna mukoma wedu. Ngatitaurei nawo mucomment section.